Hello, and welcome to Let's Learn Shona with Teacher Tari. Makadi zvenyu ndinokugamuchirai muchirongwa ngatidzidzei chiShona namudzidzisi Tari. Ndini wenyu mudzidzisi Tari. Muchidzidzo chanhasi tichadzidza nezvekuverenga kubva pagumi neimwe kusvika pamakumi maviri. Counting from 11 to 20. Ngatitangei. 11 is gumi neimwe. 11 is gumi neimwe. Gumi neimwe. 11 is gumi neimwe. 12 is gumi nembiri. Gumi nembiri. 13 is gumi nenhatu. Gumi nenhatu. 14 is gumi neina. 14 is gumi neina. 15 is gumi neshanu. Gumi neshanu. 16 is gumi nenhanhatu. Gumi nenhanhatu. 16. 17 is gumi nenomwe. Gumi nenomwe. 18 is gumi nesere. Gumi nesere. 18. 19 is gumi nepfumbamwe. Gumi nepfumbamwe. 19. 20 is makumi maviri. Makumi maviri. 20. Makumi maviri. Ngatichiverengai kubva pagumi neimwe kusvika pamakumi maviri. Gumi neimwe, gumi nembiri, gumi nenhatu, gumi neina, gumi neshanu, gumi nenhanhatu, gumi nenomwe, gumi nesere, gumi nepfumbamwe, makumi maviri. Counting from 11 to 20 is very easy. It's like addition. So you start with 10, which is gumi, then you add the other number. In the case of 11, it's gumi neimwe. Imwe is 1. So it's gumi neimwe, 10 plus 1. The same applies to 12. It's gumi nembiri, which is 10 plus 2. 13 is 10 plus 3, which is gumi nenhatu. 14 is gumi neina, which is 10 plus 4. 15 gumi neshanu, which is 10 plus 5. The same applies to 16 up to 19. 19 is gumi nepfumbamwe, which is 10 plus 9. Then 20 is makumi maviri, which means 2 tens. 2 tens, which is makumi maviri. So it's very easy. Thank you so much for joining me on today's lesson. Ndinokutendai nekuteerera kwamaita chidzidzo chanhasi. It's bye for now. Chisarai.